unorinzwa spiritually because it's a spirit word. Origin yebhuku is spirit. I see English kana Hebrew. Greek Hebrew. It does not matter. As long as you are not led by the Spirit of God, you will never understand the things of God. God is a spirit. Vangeli raparidzwa naSara ukarijaja naturally jealous. Anoti mwana wanga adzingwe wakasare. That's why Abraham anoti kwakusukuparidza kumakano. Kumaka mwana womumwe. But as he was distressed achingotenderera pamba, God visited him. Mwari vakati kuna Abraham, zvataura mukadzi wako Sara ndizvo. Yeah. Help me a little bit. Dai Ishmael akanzwa kuti kudzingwa kwawo ipfungwa yaMwari, aida Mwarira. Ishmael dai akaenda pakona kana mata kuti Mwari pana pata kudzingwa tiwanire wenyasha. Onzwa Mwari achitoti ndinoda kuti mudzingwe. Unofunga kuti asiri. Yeah. So Abraham vhangeri raudzwa naadzimai ndora nzina Mwari ndiro. Wakamboudzwa here naMwari kuti tsigira vhangeri raunonzwa sekunge hariti? Yeah. Ririko karisingaite? Yeah. Irori Bible pana zvese zvarinotirambidza. Haritirambidze zvatisingade. Rinotirambidza zvatoda. Zvausingada unanidhe kurambidzwa unongosiya. Adona wakakura usingapute fodya enda upute. Kana ndikakuti regera haisi message. Wagara haudi. Asi ndikati siya vakadzi. Asati yes. Makuparidza mashi. Nokuti wega unotoziva kuti pakaipa. Akuparidza varume kondakidza. Nokuti kwarova imo chete. Hauna imwe pati. Kwarova imomo uzati taparidzira murume nhasi. Ndakati proof iri pachena kuti uzoti nyaya yehombe. Izvezvi so ndakati delete phone number yegirlfriend. Hauzvigone. Izvezvi so delete one. Hauzvikwanisi. Tikatoparidza zvimwe yekudelete kana. Yatadzwa nemabhishop kai. Mwana zokubvunza mazita emabhishop. Anyway, let me continue. So Abraham, vhangeri raparidzirwa mumba. It's not a good message by common sense. It's the godly message. Inoda kuitwa received spiritually. So Sarah wakataura as a preacher in the house. But Sarah pedza kutaura Mwari ndokubva vataura in the spirit. Kurati akarinzwa nenzeve akariresista. But paari karinzwa spiritually, he is the one who kaiverenga fedha. Zanza akatora chingwa nebhodhoro remvura akapa Haga naIshmael akatirova ipasi. Nyaya yambomudistressa, but this time is participating kudzinga Ishmael. Kureva kuti dzimwe nguva chinoita kuti usaite inyaya yekuti unonzwa nenzeve haunzwe nemweya. Varume chaunonzwa spiritually chiri powerful than chaunonzwa carnally. Yeah. So the same Abraham angari distressed. Ndiye akatora chingwa nemvura akapa kana mwana wake akati bvai pano. Vana vari kudzingwa ende kudzingwa hakuna kunaka. But nyaya iyi idrama riri kuitwa zvaro pamusoro pechurch yanhasi. The Old Testament church, the New Testament church. Ishmael wakaberekwa nekuronga kwevanhu. Isaac wakaberekwa nekuronga kwaMwari nokuti marongerwo evanhu nekufunga kwevanhu zvanga zvabeyond. Sara panguva yekutevera semadzimai anga adarika, she was also barren. Saka Isaac haana kuberekwa from the natural understanding. Akaberekwa nokuti vakatenda. Mwari akaunza a result pa environment isisiri conducive. Kuudza Sara kuti unogona kuva nemwana zvaiita kuti azvigamuchire semukadzi. But kuudza mukadzi adarika nguva yekutevera haagone kubvuma nokuti kana akabvuma naturally the system will resist. So kuberekwa kwaIsaac is the mind of God. Kuberekwa kwaIshmael is the mind of man. I need to preach this word. Uchaona kuti pane kumwe kunamata kwekuti ndo zvatofunga ndo zvatoronga. Kogoita kunamata kwekuti taakuziva mafungire ake neurongwa hwake
There are two kinds of levels pakunamata Mwari. Tine vantu vanogona kugara pasi kuti tofana kunamata Mwari akanaka kana body. People they can plan. But kunamata kuri correct kuziva the mind of God ya Mwari wacho anoda kunamatwa. Nokuti pamwe pacho kunonzi kumunamata kuita singadiwe nevanhu but zvinodiwa naiye. Abraham kudzinga kwaari kuita mwana pamba akusi kumaka. Bible rabuda pachena kuti anomuda. Kudzinga kwaari kuita Ishmael ndokunamata kwacho. He is obeying the voice of God. But my next door akada kumujaja. He is not a right man. Wepa next door akanzwa kuti mudhara uya azodzinga mukadzi uye ende amudzinga zvese nemwana wacho. Onzo okay vaida kumushandisa. Vazozoona kuti vaane mwana wavo naSara vari kuabuse munhu. Mudhara uya ane hutsinye ari kuita abuse. Yet he was obeying the voice of God. Which means kunamata kurimo obedience ku voice ra Mwari sometimes attract. Vanhu vanokuomberera maoko. Nokuti sometimes vari natural. Very correct kuti waabuser. But very wrong. Nokuti you are following the mind of God. Yes. Yeah. Usatarisire maneighbors Abraham kuti waita bomudhara waidzinga small house awatendeka marriage yako vanoti akona kuita utsinye kudaro. Kudati mukadzi aende kupi chingwa nemvura unodzungaira ari mugwenga inda une utsinye. Vaigona kumujaja kudaro. But he was obeying the voice of God. So obeying the voice of God, you don't attract support always. Nokuti vanhu varuda kuti vakusapota havana kunzwawo the voice of God. Vanhu vasinganzwe Mwari waunonzwa usavatarisire kuita zvaunoita. Vanhu vasingazive zvaunoziva usavatarisire kuita zvaunoita. Nokuti havazive chauri kuzviitira newauri kuzviitira. But kana tichidai so, ndafikuti kuti kana tinamata tese munhu anozoita zvakadai so. Kunamata mese kupinda mese hakusi kupindwa mese. I'll repeat. Kupinda mese hakusi kupindwa mese. Vamwe wenyu havasati vapindwa naiye. But munopinda nawo. Hauna kuona here kuti mamwe ema-enemies aJesu akamanifesta even ari pacross. Rimwe tsotsi rikatanga kutaura zvarinotaura. They were at the same platform inonzi Calvary. They were under the same judgment, even the same punishment. Zvekuti they were now together. But still akaprove that we can stand together at Calvary, but I still hate you. So tsiri paside pa Calvary. Rakaramba rine mashoko asina kunaka. Iro rakapinwa, but richini rafu. So usatarise kuti because topinda naye saka anofanira kutamusha, because toparidza tese anofanira kunzwisisa. Kupinda mese hakusi kupindwa mese. Vamwe vachigere kupindwa naiye, but taakufanira kupinda nawo. Abraham mukadzi vamuparidzira vhangeri rekuti dzinga mwana uyu naamai vake vabve pano. That's not a good message in the kind of mindset. That's total hatred and jealousy. But Mwari ndakuvati kuna Abraham zvataura Sara ndizvo. There are times yekuti the mind of God haisi kuklika the natural understanding. Mwari rudo vatiparidzira kuti munhu ngaadzingwe. Papa pane nyaya. Mwari wacho God is love. But ndiye atsigira vhangeri rekudzingwa kwaIshmaeri naHaga pamba. Abraham aigona kuenda pakona kuti Mwari hadaro, Mwari ane rudo nevanhu, uyo hadzingwa azviite. But this is the original mind of God. Let the slave woman off nemwana wake. But chinzwa the promise of God. I will also make Ishmael into a great nation. Unomboziva kuti pane pamwe paunodzingwa, but wakatakura futi ropafadzo. Hauna kudzingwa nokuti wavengwa. Wadzingwa nokuti une chikuru futi chauinacho. Ask Ishmael, he will tell you. Haana kudzingwa kuti anotambura. Achidzingwa Mwari vati, I will make Ishmael also into a great nation. Which means he's being chased away, but he's still blessed. Handiziva ndiri kuparidzira. The problem you are facing today, does not change the mind of God. You can still be blessed, but wasangana ne situation yekuti unomakwa.
Ishmael, sometimes when I'm Mwanamdeki cannot understand. How can God say he's going to bless me when I'm being chased away from Abraham? Problem yeva zhinji ndeyekuti pane paunota receive kuti kana ndiri pano Mwari anondikomborera. I chose to differ. Yeah. Anywhere you go, as long as he's with you, he can still bless you. Yeah. Problem yako you reason from the natural mindset kuti ndomuka ndikashanda pano Mwari anondikomborera. Ability ya Mwari yekukomborera ukaita kufanana veIsrael. He blessed them. Even vari in Egypt, he gave them favor. Wakapiwa cloth, wakapiwa gold and silver. They were slaves, but they found favor in the eyes of the Egyptians. Vabuda vakaenda mugwenga. For 40 years, they were eating, enjoying life, yet they're in a wilderness. Can I shock you a little bit? To me, Canaan and wilderness are the same thing. Or else, wilderness is better. Why? Because in wilderness for 40 years, hakuna kabata-bata. Ungomukira kunononga shingo. Osaiko tora mari kuchingwa. Vanonga. Matrizi kakwana. Zvuta. Unozona kuti iri harisi gwenga manje. Ando makeke mgwenga. It shows. Kuti hadridi Canaan for God to bless you. It needs God wherever you are to enjoy life. Yeah. So, Abraham, mwana wari kunzi Visapamba, ari kubva hongu vanhu vakamutarisa vanomuzwira kuti Ishmael akaberekwa kunzi varejectwa. But the truth of God, I will also make him into a nation. I will make Ishmael into a great nation. He is being rejected today from the house of Abraham, but he is not being rejected from the mind of God. Problem yako kuti kurambwa nevanhu kurambwa naMwari. Problem yako unanozviuraya karambwa nemunhu. Amen. Kwete naMwari neumwe munhu. Amen. Munhu akarambwa nemunhu anogona kuzviuraya. But akarambwa naMwari anombochofa. Ishmael was rejected from the house of Abraham, but he was not rejected from the mind of God. So which means God can still perform miracles and bring favor to those rejected. Problem is they vari rejected their prayer life. They need to go back. Anoti Mwari kana ngadzingwa kumba kwa Abraham kuti wandire nyasha ndokunese kubaba. Abraham is very rich. Can I shock you, Isaac? God is richer than Abraham. Because actually it's God who is making Abraham rich. Yeah. So if God is with you, don't cry to go back to Abraham. Nokuti Abraham akaitwa rich naMwari. Saka kana shumidzira kuti wadzingwa mune zvinhu, unaye anoita zvinhu zvacho. So sometimes the mind of people, they put when I'm rejected from this place, if God is still with you, no matter I've been rejected, you can still live a blessed life. Hakuna chinodadisa chekuti vanhu vakuita reject so wozonzwa kuti muchato wake uriko this coming February. Imba yake ari kuipemberera muna March. Hakuna chinodadisa sekudaro kuti uri reject unosara one life yekuti vakaku reject ari kuzori pangu tichaito kupa mhepo. I've experienced that in life. Sangana nazvo izvozvo. So Abraham, mwana wake ari kudzingwa, ane blessing. He is blessed. But nyaya yekudzingwa iripo, but blessing riripo. So there are times yekuti you cannot understand this. Ndikakuti you are blessed, yet uri rova. Ndikati you are blessed, yet uri kurwara. Yet ukaverenga nyaya yaIsaac, he was rejected, akadzingwa pamba paAbraham. But Mwari vari kuti I will also make you into a great nation. Kureva kuti kuva reject akutatise Mwari to use you. But as long as we are still alive, God can still make a way. That's true. As long as you are still alive, believe God, He can still make a way.
In other words, as long as actually life, there are chances of many things happening. Yeah. Ukaseka munasina makumbo nasi never no bamutsokera fumba manerine kombe. Unogona kuluza makumbo ne maoko. Ndikuti iye yani ngakuseka iwe mangwana kuseka. Saka tsumo yawo ndekuti as long as we are still alive, there are chances of a turnaround in your life. Chekuti kurwara ndazvinzwa. But as long as we are still alive, Yeah. God can still bless you. Yeah. So, Ishmael is rejected by Abraham from the house of Abraham. But the mind of God yet, I will also make you into a nation. So, my wakambereka, wakaenda naye mugwenga vakadzimbaira vakashaya mvura vakati pfungwa yaMwari haina kuchinja. Pari kushaya mvura yekunwa pfungwa yaMwari ichiri nawo, I will also make you into a nation. Uchaona kuti kune mamwe machallenges aunogona kufesa today. Anoita sekunge Mwari vakarivhesa zvavakakupromisa. God is so faithful. Hakuna economic time or season inoita kuti Mwari anzi haana power. Vanotaura vanoti God is good all the time. All the time God is good. Which means at any time He can do things. Mwari akati I will bless you. Nyika ikava neeconomy iri kudzikira. God will never change His mind. Kuti achimbobuda ikoko chienda kana kuSouth Africa. Wozvanda kuronga zvacho environment yauri haite. He is so powerful. Zvekuti Ishmael adzingwa mumba maAbraham. He was made prosperous in the wilderness. Chisingadiwe nemunhu kubva pamba achienda mugwenga. But Mwari ari kuti I will also make him into a nation. Havana kumuendesa to a certain palace. He was made a great man even in the wilderness. So to be rejected by men does not mean you are being rejected by God. Sometimes havana kuziva kuti kudzingwa kwako kuna Mwari mukati. Nokuti Ishmael paakadzingwa, God was involved. But I also make him into a nation. Kureva kuti there are times yekuti kudzingwa kwako kune chekuita nechinoda kuitwa naMwari mauri. But so far usikuona chinoda kuitwa naMwari. That's why uramba chinoda kudzokera panzvimbo yausikafanirwe kuva. Amen. Naturally, there are places you need to be. Haunofi kuti vandikava panzvimbo izvi zvinondiitira mushi. Une vanhu vanoda kuassociate navo kuconnecta. Naturally, tinogara tiudzana kuti usangotamba nevesevesi, tamba nevanhu vakaronge vanozodii muupenyu. But I've come to challenge and shock you. Blessing hombe yanga yakavigwa mulife yaJoseph. Connection yake with a certain priest. Joseph haana kutsvaka a better lawyer in the city. Breakthrough yake yakauya because he had a relationship with another prisoner. Beware of prisoners who carry a mantle to set you free and give you a better status in life. Joseph haana kutsvaka a better lawyer in the city. Joseph akakonectwa to another prisoner. Ruth haana kutsvaka vasikana vari nani vanomuticha zvemakeup nekudi. She was connected to a widow called Naomi. Kusvika destiny yake yamanifesta. There are times yekuti kuva rejected kwauri kuona is also the mind of God to take you somewhere. You need to believe God more than your situation. Believe God more than the economy. Believe God more than the situation you are facing today. Nobody is back Ishmael. Although you are being chased away, Mwari, I will also make you a great nation. So pfungwa yako ndeyekuti asikana ndina Mwari vanhu ngavamire neni, kana ndina Mwari handifanirwi kudzingwa, kana ndina Mwari. Romans 8:8, all things work out together for good. Panoti all vakuru havana kumira mushe. Panoreva kuti zvese, negative or positive, good or bad, all things work out together for good. Kureva kuti all systems. So I don't know all yauri kushanda nayo. But the mind of God will never change. He can also make you into a great nation. Ukaoperate from the common mindset. Unotsvaga vanhu vasiriwo. Unoenda nzvimbo dzisiridzo. Unozara kuti pfungwa yemunhu kana zvinhu zvaoma yekuenda kuri nani. Which is another error. Yekutsvaka Mwari. Ukaenda kuri nani usina Mwari kunoipa.
Tunosati Genesis 13 Abraham na Lot pavakaseparata. Lot ndiye akapiwa first preference yekuti sarudza kwekuenda. Akatsvaka pakasvibira. He pitched his tents towards Sodom. Nokuti kwanga kwakasvibira. Kusvibira green pastures. Kunoti akasari zviro zvangu zvinenge zviri safe. But afunga pamusoro peworld. Vakazoraisa challenge kuSodom. Akabuda ari munhuwo zvake. Yeti chakamuendesa ikoko iworld. Chakamubvisa ikoko kushaya Mwari muworld. Akabuda ari munhuwo zvake. Lot akapiwa first preference yekuti sarudza kwekuenda. Akasarudza green pastures. Can I help you people? Kana uri mwana waMwari, you don't look for green pastures. Make sure you make the Lord your shepherd and he can take you there. David achibata anoti Jehovah ndiye mfudzi wangu. Unondivatisa pamafuro manyoro. Kureva kuti taipiyenda itsvake mafuro. Takasiyana nevanhu vari Canaan. Vanozviti we are so educated, we do research. Isusu we are so anointed, we follow the master. Yes. Jehovah ndiye mufudzi wangu. Hapana chatinoshaiwa. Unondivatisa pamafuro. Kureva kuti handitsvake mafuro. I don't look for green pastures. I look for the shepherd who can take me there. Good thinking. Kuchaka green pastures. The best mind is to be led by the Lord. He knows the right place where he can take you to. Ask Lot. Without God, he chose. Akaenda to the east, towards Sodom. Ikoko kukanaya moto akabuda ari munhuwo zvake. Akaenda aine mombe, aine adzimai, akabuda riri bhatura riri kumhanya. But the decision yamuendesa ikoko good to thinking. The place was green like the garden of God. So he pitched his tents in green places. Haana kuziva kuti later hakunai mvura chete, kunonaya futi moto. So there are places that are green today, but that they are not going to remain green forever. Yes. Kune nzvimbo izvo unodemba kuti ndakawirei, but chachiri right ipapo. Ndakira kuparitsira varume. Ko ndiri murume totozivana. Unotombodemba uchitarisa sokuti akomana. Kuti taane vana. Mune vakugarisana kwete kudanana. Anozari zvakasiyana. Kudanana nokugarisana. Tozivana. So, decision yakamekwa na Lot by common sense was good, but it was wrong concerning the future. Chakanakira Mwari akamuleader, he knows the future. He knows kuti kuSodom kunonaya moto, saka Abraham Lot aenda chirega ndikuudzewo iwe uchisarudza kwekuti ungaende, and I'll go with you. Kuteera mafuro usingateera akakupa mombe kunoita kuti mafuro apere. But Mwari wacho akakuitwa, it's good to be connected to the blesser than to be connected to the blessing. Kuti une zvinhu zvaunoda but haudi munhu ane zvinhu zvacho. Ndakati no problem ine mbavha. Mbavha yakabira munhu mari kugawa. Inonwa doro. Yotaimira futi akazotambira Friday yoba futi. But munhu iye akachinja pekuisa mari. Katopera. Nokuti mbavha iyi haisi kuba basa, iri kuba mari yekubasa. Saka iva haitambire inongomirira atambira, manje atambira akachinja pekuisa. Zvatovharana haichaba futi. Kunoti mbavha yaifanira kungotsvaga basa pane kutsvaga kubira munhu mari atambira kubasa. Nokuti haugoni kuba basa. Anotambira futi wamambira last week. Iwe hautambire. Nokuti uri kumba kwazvinopera. So Ishmael was chased, yet he was still blessed. The challenge you are facing today, inogona ita kuti ufungidzwe kuti Mwari hasuicide kwako. Problem ndeyekuti wakatadza hauchanzwa Mwari wakunzwa mamiriro ezvinhu. Obvious, uchaita action maringe zvaunonzwa. Ende kana usinganzwe Mwari uchinzwa mamiriro akaita zvinhu, no action dzawakutora. Ende dziri temporal, hadzigone kupedza dambudziko rako. Nokuti inzwa Ishmael nyange wadzingwa,
he was blessed. 2 Kings chapter 7. Samaria ine nzara. Elisha waprofita kuti mangwana nenguva inotatika zvakanaka pagedhi reSamaria. Mwari havana kushandisa vanhu vanga vari close. Mwari vakashandisa the 4 lepers vaigara kugedhi. Vaigarirei kugedhi? They were rejected by law. Law yaiti wese ane lepros haagare muguta, anogara panze. But Mwari akuda kunza turn around muguta, akashanda nevanhu vakadzikwa muguta. Which means sometimes we reject today in the mind of men, but you are still useful in the mind of God. Yeah. Continue to serve and worship God at your level. Nokuti sometimes level yako inoshoreka, but ndo maonere evanhu kunamata ziva pfungwa yaMwari nemaonero aMwari. Amen. Pamaonere evanhu Abrahamu ari wrong, adzinga mukadzi uyu nemwana abuse, but Mwari vati kudii? Zvataura mukadzi wako Sara ndizvo. Saka vanhu panoti Abrahamu adzinga mwana ende mwana achatambura, haatambure. Mwari vati I will also make Ishmael into a great nation. Challenge yatinayo sometimes as believers ndeyekuti munamato wedu nepfungwa dzedu ndikabviswa nzvimbo yandinofanira kunge ndiri, hapana chichabuda. Ndikadzingwa pandaiwanira mari, inzwa, kudzingwa basa hakusi kudzingwa blessing. Kudzingwa basa, kurambwa nemunhu hakusi kurambwa naMwari, kurambwa nemunhu. Ende vanhu vachiriko vekuti Mwari wacho, inzwa, Ruthika chakamupa kuramba achiteera Naomi chiri beyond preaching, nokuti preaching yacho yaita kuti adzoke. Naomi akati kudii kuna Ruth naOpa, endai kumadzibaba enyu kumusha kwenyu, handigoni kukuberekerei murume angakuroorei. That was the truth. Hazviite kuti akabereka mwana wokura uzorora vanhu vanenge vachembera. But chii chakapa Ruth kuteera? Munhu aparidza rekuti dzokai, haasi kuteera human ability. Wamunzwa here achiti Mwari wenyu achava wangu. Kureva kuti chiri kuita ndirambe ndichitevera hakusi kugona kwenyu kana kuzoronga kwenyu. Ndiri kudawo Mwari wamunonamata nokuti ndinomuziva achigona. Ruth naOpa difference yavo ndeyekuti mumwe unofokasa mune zvinoita Mwari, mumwe unofokasa pahuman ability. Kambani yakati ine zvaichakuitira, ko Mwari akati achakuitirei? Hauna idea. No matter when they are professional, when they disappoint anyway. Every good hospital in a mortuary, that's a sign that you want to feel a kuno. Takafunda head but you are talking. And the Basara doctor got no Basari right. Because even when you are far, to remember papers. I don't know about it, doctor. You are my chief. Iban Saraka would look up, Congo was going to have a kind of this. You know from Ocean of that doctor. I got on the women and I got to put the kind of no problem. What I did operation in Nakafa. Always about say or pusher. You only what's the next? I'll take you to the Pabuda how far. Unoswera kuti vanhu vangane vapfira maoko emunhu unoti my doctor. Haakudze. Akakuudza unosiya. Waunoti my doctor maoko make mapfira vanhu vakawanda haakudze ende hakutenderwe kuzviresearch. Zvafana nekuchechi ka. Munhu apiwe maiki kunzi apupure kana zvisiri kufamba. Zvinotozikanwa vamwe kuti hazvisi kufamba pano. But tsvakai vane zvakaita. Hazviitiki kutora maiki kuti marisibhendi ndakatenga mastika ndinawo oiri ndakazoura nhasi asati wadiki vanhu vanobuda. Vanongotsvagwa vakazoriwana. Zafuko kwako vese vari kwako zviri kuita vese. That's how they built church. Vanoshanda nezviri positive chete. But when you want to build a believer, you preach the truth. Kuvaka chechi kuri easy, uri kutsvaga vane zviri kufamba utaura. Kuvaka vanhu hakusi easy, because unovaka even from the negative side. Do you know what the Bible is the truth? Why?
rinotobudawo pachena richitaura pamwe pakaita Jesu zvidiki. Zvanzi in Galilee it did not do mighty works. It's called mighty God. But in Galilee it did not do mighty works because of their unbelief. But pane nyaya yekuti haana kuita zvikuru. Jesu ministry yake chechi yake yakambobuda vanhu. Mushamisika munhu achiti vanhu vakabuda kwedu toita sei? Ngavaende. Jesu akaparidza kuti mukasanwa ropa rangu nekudya nyama yangu hamupinde ushe hwekudenga. He lost a lot of people. Akaenda kuna Peter akati iwe uchiri pano pamuendo kanzi Ishe tinoenda kunani? Muri kutaura vhangeri reupenyu. Kunati panotaurwa life vakafa vanofanira kuenda. Yes. Hallelujah. Kutokokwekana munhu abuda chechi yedu yako iwewe nani? Ndiye Jesu iyi. Ukangoona une chechi zvorwadza. Mwari vachindileti nditungamirire vanhu kuministry. Ndozvinhu zvakawa kwepenini. Handitomubatikana kuti wabuda. Kana as long ndakaparidza ukatendeuka ukabuda yedu kana ukanopinda imwe. Blessing yekuti wakatendeuka iri pandini. Ndiri kukomborerwa nevamwe vanhu vari kuhefa inini. Mwari akavatarisa anoona ini ndindakaparidza papana. But akati handine mufana ndakuyendauka. Ndiri pano. That's how I enjoy ministry. Dr. Milos Monroe, chechi yavaiparidzira kuBahamas yavo ministry yanga ine vanhu less than 300. But the ministry yavo yakaimpata the whole world. Hakuna vatungamiriri vanoda kudzidza vasina kudzidzawo the Kingdom series Dr. Milos Monroe. Paiparitsira kwacho vanhu 300. Impact globally worldwide. Iwo pfungwa yako ndekuti vanhu vakapinda muchechi menyu washanda. Vanhu vakapinda muumambo hwaMwari washanda. Hallelujah. Usakana une church mentality you'll be offended in small matters. Abuda church yedu asidaiso abuda church ndongangari mene yakwe. Mene ndimwe munhu akabuda kwedu akandisiya ndina Mwari hana zvaita. Anozonzwa kuti akusara achita zvinhu zvawo. Loti paakaenda Abrahamu akasara Mwari vakati kudii? Wakati tinewo chisarudza kwedu tiri tu. Don't get offended. Chinoita kuti uwe offended Abraham uri kurizena nokuti Ishmael mwana wako. Saka chairizena muna Abraham ndi blood. And the kingdom message haidi munhu anorizena from flesh and blood. Amen. Mwari ndowatenda kuna Abraham akati chidzinga mukadzi uine mwana zvataura mukadzi wako Sara ndizvo. Kuti chairo raMwari rikaparidzwa ukarinzwa uri munyama harisi riro. Unopedzera kuti Sara neJerasi randidzinga mukadzi. Ende Ishmael mwana wangu hazviite. Mwari ndobva vanoti tsana vari kufunga munyama. Vakuru aende zvataura Sara ndizvo. Reumambo hwaMwari haridi uri carnal minded. You must be kingdom minded. Uwe nechekuita nekingdom yaMwari. Jesu auya panyika chaita kuti aparidze muchechi. Aitsvaka vanhu vanopinda umambo kwete chechi. Hamuna kuzwa kuti Jesu aitombopinda masinagoge avo vaparidza. Ende akaparidza avo vasingaomberi vainetsana naye. Zvakaoma kuparidzira munhu ari muchechi kuti apinde muumambo hwaMwari. Nokuti anondobvunza kuti muchechi imomo ndo umambo hwacho. Vakuru chinonzi kingdom chakasiyana nefellowship yatinoita tichiungana pa. The good Samaritan haana kuita good netype yechechi. Akaita good necharacter yaakashowa. Even musi wasina kuenda kuchechi. Ende vakapotsa kuita good vakaenda kuchechi. Kunoti munoitira bhedhi ikoko. Nyaya yagood Samaritan kana ine vanhu vakapfuura nepo vakasava good. Zvatopachena opposite yagood ndo mabhedhi acho aya. Ende vakaita bhedhi vane matitles Levite and priest. Auite good nechurch attendance, unoita good nefellowship yawinayo muna Mwari. Kunamata Christianity personal relationship. Tine vanhu masapota emapastor, masapota aprophet. Sapota na believer zvakasiyana. Saka uchiona pakataurwa nyaya dzemaprofita mukombe ugari pasi unosimuka so. Tinoita munyama mataurire touch note pakataurwa Jesu hausimuke zvako. You are not kingdom minded. You are a church supporter.
Iwe sati ndakapariza pana. Ndapedza mumdaro bani morisa kwanza. Waita mpanda warova, waita bo. Makata uri kupinda nditara kwa aipinda. Akashitika akazviputira. Soti mwana Anandi chirova raJesu. Kuzokotaura yandopinda. Kuzoro ndaro yakatopindwa ne. Vanonzwa chechi ndopanonzwa ukama. Pakarohwa Jesu hanzi relationship. But akanzwa kuti ndiwe sayesu kuti mwana wekwedu. Hazvina kuipa kupinda chechi. Chakaipa kupindwa nayo. Nokuti anofanira kukupinda ndiJesu kwete chechi. Iye ngaapinde iwewe. Iwe utsvage nokuti iye Mwari wacho haapinde chechi ka. Bhaibheri rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Iye anopinda inini ndinopinda salvation. Saka Mwari kuti uneya unopinda but hauna kupindwa. Saka uchiona nhau yekingdom haisi kuti munobata kwani. Hanzi muchatongwa sezvamakabata kwete sekwamaipinda. Hatiri kwa so it so. Chinozoshoka ndikuti iye wacho mukazonomushafu tiko. Yemaipinda iko. But Jesu haushayi. Uyu mukuru wakazembera ukanomushaya kunoita stress. But wokuzembera usingashayi ndiJesu. Vakuru kana uri dofo gona zvinizvi. Kopera munhu amakisa bhuku. Asakamakirwa zvake. Akanzi 0 out of 20. Iwo usatonomakisa utanga kuchema. Ndozati yarimwe 0. Role model yako kakunamata is the God of men. Men can backslide. Men can start good and end on a bad note. Ask John the Baptist. Wakaudza vanhu chokwadi kuti ropa haina rinobvisa zvinhu zvenyika. Ari kujera akati kuti mubvunzei kuti ndiwe ratomirira uku. People can start good and end on a bad note. Zvimwe nguva muprofita nyakatanga musha. But kwaakutambiro kwakusi. So role model yako akava munhu. People they change, but God does not change. Togona kuti unova mushe panapa. Wazonzwa mangwana kuti wakabatwa wakadzipa koti. Unosiya kunamata. Saka dzaiti unoisandiswa mahara indadziita. Unonzi vanhu ka. Achira nemadison unofenda. Nana tosiyawo futi yedu tichiri kurova. Role model yako is not the man of God, but the God of the man. Men can change. He can start on a good note, but end on a bad note, just like John the Baptist. Wakaredza vanhu kuti iro gwayana jerirarara akati mubvunzei kuti ndiwe. Yeti Jesu anomuti is one of the greatest, but ane failure yakadai. And is not the greatest in our time, but he remains a man. Can you raise our hands? Let me pray. Father, we pray for your grace and your favor. Mazviita Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Vhangeri renyu Mwari ari kugamuchirika panyama ndere mweya. Sara wataura makauya futi kuna Abrahama mukati zvataura Sara ndizvo. Baba mweya wenyu ngaupupurire vhangeri renyu tigone kubatsirika. Nokuti waparidza munhu. Asi mimi Mwari tsigiraiwo shoko renyu mukati mehana dzedu. Sara wakataura shoko risina kufadza Abrahamu rakabva kwamuri. Dzimwe nguva tinotaura zvinogona kuofenda vanhu Mwari. Asi kana iri zvokwadi yenyu, batsiraiwo hama dzangu, tsigiraiwo shoko renyu. Sekutsigira kwamaita vhangeri raSara, Abrahamu kaita saizvozvo. Mukata make Ishmael into a great nation. Thank you, Father. In Jesus' mighty name, amen.